Munamato wesvondo. Yatipidei pakunyengetera. Musi wesvondo nhasi she, ndiro zuva renyu. Vanofara vanhu venyu nero zuva renyu, vadzoka zvakare. Makamuka nhasi she mune guva renyu, makakunda rufu nhasi, nokumuka kwenyu tikundisei. Makamuka imi musoro wavo vanotenda, tichamuka nesu tose isu tinotenda. Wedzerai kutenda kwedu. Ngarinzwiwe izwi renyu navazhinji nhasi, ngavamutswe pano rufu, vave nemi nhasi. Mwari, kokorodzai vazhinji vauye kwamuri, vauye kune mwanakomana wenyu. Tinonga imi Jesu, muno mumba menyu tine zvinhu zvose isu nokumuka kwenyu. Ishe Jesu tizadzei. Amen. Amen. Nasi musi wesvondo waishe, musi wesvondo waishe. Tichaupinda, tichauona, tichaubuda. Tinenge tapinda muimba yaishe wedu Jesu Kristu youtsvene. Tichaipinda, tichave naye, tichabuda zvakare. Asi zvatiri pano, Baba chipindai nesu, tinzwe kuti murimo, igoti nemwoyo yedu igamuchire izwi renyu. Tarirai nhumwa dzenyu mugodzisimbaradza, kuti nhasi dzitaure matama enyu oga. Tandai zvinhu zvenhando zvisatikanganise, tigonyatsokufungai nemwoyo yedu yose. Ratidzai kushaya kwedu, rudo netsitsi dzenyu, kuti tizvikumbirire, kuti tizadzwe nazvo. Muvaropafadze vose vasipo pano nhasi, kuti vanhu venyu vose vawane rudo rwenyu. Amen. Amen. Nhasi ndoda kutaura pamusoro penyaya yandinoti ini, kwete ini. Nyaya yandinoti chegumi. Chegumi, minamato ine gumi. Minamato iyi haizi minamato yemumusoro wangu. Handisi kuzofugama ndonamata kagumi pamusoro pezvinhu zvinenge zvichiuya mumusoro mangu. Asi munamato wokutoredzera kune zviripo kare zvatakapuwa navakuru vedu. Mazuva apera ndanga ndichikudzidzisai pamusoro pekunamata muchishandisa chibhaibheri, muchishandisa shoko. Izvo hazvibve kwandiri kwete, zvinhu zvandakatozarurirwawo naIshe wedu Jesu Kristu. Akazondizarurira nenzira ipi? Nenzira yomunyengetero wake. Asi pane kumwe kunamata kwaakandidzidzisawo, kuti muzonzi imi hamuzi vanhu vasina pfuma, vanhu varombo. Takatosiyirwa nhaka. Kunamata kwatinoitayo inhaka. Yakaita senhaka yakatangira panani? Pana Ishe wedu Jesu Kristu, ikauyawo pavadzidzi vake, ikasvikawo kwatiri isu. Nhasi tinonamata, kuti nezvinhu zvatakadzidziswa chete navadzidzi vake, maapostora, kana naIshe wedu Jesu Kristu chete, asi nezvatakasiyirwawo naivavo vakamutevera. Munonzwa shoko richiti, namatai nemapisarema. Asi nhasi uno, ndisati ndatanga kukudzidzisai pamusoro pemapisarema nekuti munonamata sei nawo, ndinoda kuti timbodzidzira kunamata kana kuzvipinza kereke nenzira kwete yemapisarema, asi yatakasirwa nechi? Nevanhu vakangoitawo sewe neni. Vanhu ava vaingoparidzawo, vanhu ava vaingoitawo zvinhu zvavaita, vachipinda mukereke vachinyora zvinhu izvi pasi. Asi nhoroondo yose iyo yeupfumi hwavakasiya zvakakosha kwatiri, kuti tiendese mberi basa raMwari. Nhasi unotoda kukudzidzisai pamusoro pemunamato wechegumi, munamato wenziyo dzani dzatinoimbira Mwari. Manzwa kunyengetera kwandanga ndichiita, hakuzi kunyengetera kwabva mumusoro mangu, kunyengetera kwabva pamahymns akanyorwa navamwewo vatisingazive kuti ndianani. Asi chakanaka ndechekuti kana woziva shoko raMwari,
unokwanisa kutaura kuti iyi hymn yakaimbwa kana rwumbo urwu rwakanyorwa nemunhu rwuri pana Mwari here? Izvi zvinotokuda mweya waMwari kuti uzviite, nokuti pane vanhu vanomoka Mwari, pane vanhu vanomoka shoko raMwari vanongowanikwa pakati pedu apa, sokupindawo kunoita madhimoni nemweya yakaipa pakati pedu mukereke dzedu, svondo yoga yoga. Dzimbo kana kuti nyengetero yandaita nhasi pakutanga kwechirongwa chino yabva pana hymn 207 na208 yebhuku rehwisiri. Handisi kuti bhuku rehwisiri remahymns ndoro chete ramunokwanisa kushandisa, asi kana mune mahymn books enyu zvisinei kuti nekereke ipi, munokwanisa kushandisa minamata iyoyo, minamato yechegumi. Naizvozvo kana iri minamato yechegumi, ndiri kuti chii? Ndiri kuti mungazvipinze kereke nenzimbo 10 dzinowanikwa muhymnbook dzenyu. Munoziva kuti kana muchipinda mumahymnbook menyu, dzimbo idzi dzimwe nguva dzinenge dziri pasi pedingindira, sezvakaita kuti kumuka kwaishe wedu Jesu Kristu. Munowana dzimbo dzekumuka kwaishe wedu Jesu Kristu. Sezvakaita kuzvarwa kwaishe wedu Jesu Kristu, munowanawo dzimbo dzokuzvarwa kwaishe wedu Jesu Kristu. Sezvakaita dzimbo dzamadekwana dzokupera kwezuva, munowanawo dzimbo dzokutanga kwegore, munowanawo dzimbo dzekutanga kwemwedzi, munowanawo dzimbo dzekukudza Mwari nguva ipi zvayo. Munowanawo kana nedzimbo dzenguva yezhizha, nguva yekuita sei. Munowana dzimbo dzenguva yekurima, munowana dzimbo dzenguva yekukohwa. Muri kuzvizwa kaizvi? Munowana dzimbo dzekubuda nokupinda. Mwari ngaakuropafadzei, Mwari ngaakukomborerei. Saka zvatadaro izvo, tisingapedze nguva ndisingadzamise kutaura pamusoro pemakomborero anobva mune zvinhu zvakanyorwa navamwe vedu vakaita sesu vakatitangira. Ndoda kuti tiende kana mune hymnbook yeMethodist, ndichatodza nzimbo kubva panumber 1 kusvika panumber 10. Munoziva kuti mamwe mahymnbook acho akungonyorwawo nevanhu mazuva ano, saka dzimwe nguva dzimbo idzi dzinenge dzisiri muorder yadzinofanirwa kunge dziri kubva pakutanga kwekunyorwa kwehymnbook. Saka ndichakupai order yacho yenzimbo dzatinenge tichishandisa wanhasi, dzimbo dzose, kuti mudzidze kuzviita. Asi kungotanga namaverengero andaita, pakuti pamunenge masvika parwumbo rwamunoziva rwokuimba moimba, pamunenge masvika parwumbo rwamusingazivi motaura shoko. Ndinenge ndichida kukukurudzirai kuti muite sei? Munamate zvichibva mumwoyo. Hakuna chinhu chaunoita pasi pano, kana chawakaita, kana chausati wamboita, chisati chamboitwa pasi pano. Vakatitangira vakatopinda nazvo kare. Saka naizvozvo vanoziva kana nguva yerufu kana yasvika, vane dzimbo dzerufu dzavanadzo. Nguva yemutambo wokuwanana kana yasvika, vane dzimbo dzokuwanana. Vane kana nedzimbo dzokuzvarwa kwevana nokubhabhatidzwa kwavana. Hapana chinoshayikwa. Dzose idzodzo miteuro yatakapuwa, upfumi hwatinawo kuti tizonzi takashayiwa, tisati zoti chii takashayiwa zvokuita pamusi wesvondo. Kana manekwana oga oga wakuenda kunorara, ndingati zvangu dzimwe nguva mangwanani munenge musina nguva, asi madekwana mungadaro mune nguva, makazvipinza kereke, makazvipinza paminamato, muchitevedzera minamato yakaitwa nevamwe. Imi musati tingadaro here? Komunamato watinoita mazuva ose wekuti Baba wedu ari kudenga ngaribatwe noutsvene zita renyu, umambo wenyu ngausvike, kuda kwenyu ngakuitwe panyika sokudenga. Tipewo nhasi kudya kwedu kwamazuva namazuva, tiregerewo zvidariko zvedu, mutibatsirewo kuti tiregerera avo vanotitadzira isu, regai kutipinza mukuedzwa. Tinunure pakuipa kwose, nokuti umambo ndewenyu, nesimba nderenyu, nembiri ndeyenyu, noutsvene ndewenyu, kudzamara kwewe usingapere. Amen. Handizvo zvamunoita here? Uyu munamato wakakwana. Asi pamunenge muchinamata paye, mungazvitaure pashure pemunyengetero wamunenge maita. Mungadaro mamboverenga zvenyu mukanamata, asi kana mopedza, munopedza nemuteura wani waIshe.
nekuti chirangaridzo kwaari kuti imi ndimi makatidzidzisa kuita sei kunamata nenzira idzi. Muri kuzvinzwa kare? Tinotenda kumvura iri kunaya zvakasimba kuno kwandiri, asi kwamuri ikoko ringadai ava mangwanani kana kuti rorova rakajika nyika. Ndokusiyana kwenyika yaMwari. Saka nzimbo ndichaisa chii mucomments, achaziva kuti munonzi chii, muzotedzera chii nzimbo idzodzo. Asi nhasi yatingopindai tingoita izvi pamwe chete kuti mudzidze. Hazvina basa kuti uri pahondo, hazvina basa kuti uri pachikoro, hazvina basa kuti uri woga, hazvina basa kuti uri musango. Unokwanisa kuita izvi kana une hymnbook. Muhymnbook mune minyengetero imwe yakawanda, asi nhasi ndiyo yandiri kukudzidzisai kupinda nayo, nekuti pane nzimbo 10 dzamunenge maita nhasi, handidzo dzamunozoita nadzo mangwana, nokuti kune dzimwewo nzimbo munokwanisa kutongotevera 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 mugumira panamba 10. Mangwana moita uchi 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Tererai zvekutaurwa mushoko renzimbo idzodzo. Nyange zvenyu musiri kuwedzera minyengetero pamusoro pazvo, zvida muchizongoisawo kamunyengetero kenyu kekupedzisira kana kekuvamba, kekuzvipinza nguva yekuva naMwari. Zvakangonaka zvose kuti munge muchiteerera zviri kutaurwa. Pazviri muchawana minyengetero yenyu sezvatinongowanawo kubva pamapisarema. Nhasi uno ngatitarisei hymn 1 to 10 papeji, tongoiti iyi peji 1 yehymnbook. Nyange zvacho papeji 1 haungawane nzimbo dzakawanda kudaro. Idza ndikutaura kuti nzimbo dziripo ndedzipi. Papeji 1 pane nzimbo dzinoti pururudzai nyika dzose, ndiyo hymn 1. Hymn 2 inoti kudzai mambo ano utsvene. Hymn 3 inoti Mwari muri zuva redu. Hymn 4 inoti kudza Jehovha Mwari ane simba. Hymn 5 inoti ngatimukudzei Mwari. Hymn 6 mukudzei iye Mwari. Hymn 7 iJehovha ana masimba. Hymn 8 makasika zvose zvinhu. Hymn 9 Mwari hamuna mavambo. Hymn 10 inoti mufudzi ndiye Jehovha. Amen. Muchitongoteerera kudaro mutoziva kuti dingindira riripo pane nzimbo idzi 10 nderechii. Idzi zvisinei kuti unopinda svondo, ndidzo dzimbo dzatinoti dzimbo dzesabata. Nokuzivaa dzimbo dzekukudza Jehovha. Hazvisi kuti hamuimbe nzimbo dzakadaro pasande, munokwanisa kuimba futi pazuva resande. Zvakangonaka kuimba 1 kana 2 kana kuimba dzese 10 munokwanisa kungodzimba. Hazvina kumboshata, haumbopinda mujeri nokuda kwazvo. Zvakatongonaka kuna Mwari kuti ugare uchimurimbidza kuchi nguva dzose. Dzimbo dzekukudza Mwari. Kunetewo dzimbo dzekukudza Ishe wedu Jesu Kristu dziripo. Munoziva pane dzimwe dzimbo dzekuchema zvivi dzipo, asi dzimwe nguva hazviuye zvakatsetseka kudai, dziri 10 pamwe chete. Dzimwe nguva dzinenge dzakangoiswa muhymnbook rose. Saka kana madzidza kuita zvandiri kukudzidzisa izvi, mava neexperience, mazvijaira, muchatanga kutsvaga dzimbo dzinoenderana nezvamuri kuda kunamata pamusoro pazvo. Kana maseasoned, munenge makuti rumbo rwoga rwoga nemuteuro wako, rumbo rwoga rwoga nemuteuro wako. Hongu zvakareba, asi zvinoitwa navanhu vanoda chi? Vanoda Mwari. Vanhu vanotyani? Vanotya Mwari. Muri kuzvinzwa kaizvo? Ndakudzidzisai pamusoro pemuteuro unobva muhymnbook. Usiri muteuro watinowana kumapendero ehymnbook kuyaka, kusina nzimbo, kune muteuro yakawanda wanda. Iyo muteuro yakakosha yamunokwanisa kuzviitira moga. Naizvozvo hamungati mashayiwa mufundisi, kwete, hamuna kushayiwa mufundisi. Pose pamunaro hymnbook iya, kunyanya yeMethodist, mune mufundisi. Pose pamunayo, nekuti minamato iri kwekupedzisira kuyako inoenderana nenguva dzakasiyana siyana dzapazuva, uyezve dzamatambudziko kana mifaro yatinowana mukati menyika, uyezve nenguva dzamaseasons, kana mwedzi kana zuva kana chimwewo chinhu zvacho, nyange nerufu. Tongoita zvanhasi. Rwiyo number 1, pururudzai nyika dzose. Ini ndinorwimba nditi, pururudzai nyika dzose, imbai kuna Jehovha, kurumbidzai mumuonge, uyai norufaro kwari. Toziva kuti Jehovha ndiye Mwari wechokwadi, tiri boka rehwai dzake,
anotipa kudya kwedu. Pindai pamasuo ake, muselerere kuna mambo, rumbidzai zita rake makafanira kudaro. Ndiye Mwari wakanaka, tsitsi dzake dzakakomba, chokwadi chake chiripo, hachichazopera icho. Amen. Zvinokwanisa kuitikawo kuti chii? Rumbo rwepiri, rwetatu, rwechina hauruzive. Dzimwe nguva hautomboziva kana dzimbo dzose dziripa. Chakanaka kutaura inzwi rataurwa ipapo nekuisa mahameni ako chii? Kwokupera kwerwiyo. Kana zvichikubaya mwoyo paunenge uchiverenga rumbo rwuya uchinzwa kuti izvi zvinoreva chimwe chinhu kwandiri, woisawo mahameni nyangwe pose paunenge uchitaura. Hazvina kuti waisa 2000 mahameni ipapo. Muri kupanzwa kaka? Hatiende parumbo rwepiri ndongoti handiruzivi. Kudzai mambo ano utsvene, ari kudenga, ana masimba, ndiye nhoo yedu nekare kare, anorumbidzwa pachigaro chake. Amen. Imbai masimba nengoni dzake, wakafukidzwa nezvinopenya, hasha dzake dzose dzinotinhira, anofamba-famba pachamupupuri. Amen. Ana masimba wakaisika, nyika nezvose zviri mairi, wakaitsigira nomurayiro, wakaikombera negungwa yose. Amen. Kudzai kwenyu kusingarewe, kufudza kwenyu kusingarewe, kuri pamhepo napakupenya, kuri pamakomo napamakanga, kuri pane mvura napane dova. Amen. Isu venyika hatine simba, tinotarira chete kwamuri, tsitsi dzenyu dzose dzisingaperi, musikana nehama, musiki nehama nomununuri. Muna masimba norudo rwose, ngirozi dzinokutunidzai, nesu venyika tokutunhidzai, tokurumbidzai kusingaperi. Amen. Dzimwe nguva unongoisa ameni yako pakupera kwerwiyo. Dzimwe nguva unoisa pose paunenge uchinzwa shoko richitaura kwauri. Hazvimanikidzwe kuisa mahameni, ndizvo zvinhu zvandinongoitawo inini, asi inzira yemunyengetero. Handei pahymn 3. Mwari muri zuva redu, munopenya pauzuru, munovhenekera mweya munotira, tidzahanzira. Mwari muri nowo yedu, hatidziche mandu dzedu, dzose dzinokundwa nemi, tigofamba nokufara. Munotipa ngoni dzenyu, munotipawo utsvene, munopa vanonamata, izvo zvinokomborera. Rukomborero rukuru, rukomborero rwedenga, kuna vanovimba nemi, vanoziva rudo rwenyu. Amen. Ndinoziva hamadiwa nekuti izvi zvinhu zvamuna kutanga kuzvinzwa nhasi, makambozvinzwa ndichizviita. Muchingoti munharaunda ane voice rakaipa kudai, anopedzereko nguva yake achingoimba achiita zvaari kuita izvi. Aiwa, voice rangu rakashata zvaro, harinyasoita kuimba, asi chandaida kuti mubate ipapo muteuro, nzira yemuteuro. Imi musingazivi kuti zviri kuitirwei, kana kuti ndiri kuzviita zvichibva papi, asi iko zvino zvimava kuzviziva kuti mudhara paaita zvinhu izvi, nyangwe voice rake risikabude zvakanaka, isu tinokwanisa kuzviita. Tina mavoice akanaka okurumbidza Mwari. Rangarirai kuti dingitira riri pamusoro apa pemahymns 10 ndorokurumbidza. Saka kana muchirumbidza munoita nemanzwi anenge ari kuchema here? Kwete, munoitawo nemanzwi akachangamuka, omufaro, okurumbidza Mwari netembo yakanaka inoti mhanyei zvishoma. Izvi zvokuswera muchirebesa kunge zvinonzi muri kuchema, handiyo nguva yacho. Inguva yekufarira Mwari nokumukudza pamusoro pezvinhu zvaakaita. Amen. Saka tiri kuti muteuro unofanirwa kuenderana nezvinhu zvaunenge uchiita. Info. Kudza Jehovha Mwari ane simba. Tongoti hatiizive. Kudza Jehovha Mwari ane simba, anofarisa mwoyo yavanhu, anosimbisa vakati rukutu, anovaponesa vakatadza. Kudza Jehovha Ishe ane ngoni, wakatiitira tsitsi dzake, wakaregerera kuipa kwedu, wakatitumidzira vana vake. Kudza Jehovha wakatifadzisa, zvose zvipo zvake zvakanaka. Tinozorora pamaoko ake, tino rufaro norunyararo. Kudza Jehovha Mwari Ishe wedu,
wakati pa Kristu mwana wake, kudza Jesu wakatifira isu, namweya mutsvene ngaakudzwe. Amen. Amen. Toti hymn 5 tinoiziva, tobva taimba. Vamwe venyakusvika kutanga machinjinzwa nichiimba dzimbo idzi in this order. Ngatimukudze Mwari nemwoyo inofara, tsitsi dzake ihuru dzinoiterwa Yesu, anorayira zuva rivhenekere nyika. Tsitsi dzake ihuru dzinoitirwa Yesu, zvinhu zvose zvipenyu zvinochengetwa naye. Tsitsi dzake ihuru dzinoitirwa Yesu, anotikwanisawo anoda kukumbirwa. Tsitsi dzake ihuru dzinoitirwa Yesu, kana tiri panamo tinosimbiswa naye. Tsitsi dzake ihuru dzinoitirwa Yesu, mwana wake wakafa kuti tive vapenyu. Tsitsi dzake ihuru dzinoitirwa Yesu, ngatimukudze Mwari nemwoyo inofara. Tsitsi dzake dziripo dzisingaperidzo. Amen. Hymn number 6. Mukudzei iye Mwari mune denga rose, mukudzei iye Mwari pane nyika yose. Amen. Imi muri nhume dzake mukudzei iye, nemi muri hondo dzake mukudzei iye. Iwe zuva newe mwedzi mukudzei iye, nemiwo imi nyenyedzi mukudzei iye. Iwe moto newe chando mukudzei iye, iwe mhepo newe mhute mukudzei iye. Imi muri vashe mose mukudzei iye, nemi vanhu mose mukudzei iye. Amen. Imi mose vakomana mukudzei iye, nemi imi vasikana mukudzei iye. Nemi vanhu vachembera mukudzei iye, nemi mhuri yose mukudzei iye. Amen. Amen. Hymn 7. Jehovha ana masimba, zvose zvakasikwa naye, ndiye Ishe wavo vose, ivo variko kudenga. Amen. Jehovha ane ruzivo, anoziva zvose zvinhu, isu vanhu hatizive, hapana chatinogona. Amen. Jehovha wakarurama, naiyo mirau yake, nyamba isu takatadza, tine mhosva mberi kwake. Amen. Jehovha ari mutsvere, takaipa mberi kwake, ngatikumbire kwaari rwose ruregerero rwake. Amen. Jehovha anadzo ngoni, wotibata nadzo tose, wakauya mwana wake kuponesa vanhu vose, tose toti amen. Amen. Jehovha ana masimba, verse 7. No, ndio yataita kale. Hymn 7 taita, toita hymn 8. Makasika zvose zvinhu. Makasika zvose zvinhu imi Mwari moga, pasina wakuyamurai kuzviita kwenyu. Aya makomo amira akasikwa nemi, akamira akasimba nokutsigwa nemi. Nayo mvura yatinonwa takapiwa nemi, nako kudya kwatinodya takapiwa nemi. Makasika vanhu imi nokufana nemi, mukavapa zvinhu zvose zvikavakodzera. Nhasi vose vanotenda nezvizvipo zvenyu, tipeiwo mwoyo inokudai sokutida kwenyu. Amen. Amen. Ndimbo kubata izvi. Pakutaura kwandiri kuita, kuimba kwandiri kuita kana kutaura kwandiri kuita, ndiri kutotaura namapisarema. Aya mapisarema aya ari kutaurwa, ari kuimbwa, nyangwe zvawo asiri mubhuku rei, mubhuku tsvene mubhaibheri. Asi iwo kana uchiziva shoko, unoziva kuti zviri kubuda kubva pai? Pashoko raMwari. Naizvozvo dzimbo dzinogadzirwa kubva pai? Pashoko raMwari, dzichienderana nei? Neshoko raMwari. Handi dzose zvadzo dzakagadzirwa navanhu dziri mumahimbuku dzinoenderana neshoko raMwari. Dzimwe dzakati tsveyamei, dzimwe dzakati rasikei, dzimwe dziri mudondo zvachose. Handi zvedu pahymn 9. Handisi kuti rumbo urwu rwakaipa kana dzimbo dzandaita pamusoro apa dzakaipa, kwete. Ndingokuudzaiwo zvinhu zvinowanikwa, zvinokwanisa kuwanikwa mumahimbuku, nekuti akanyorwawo nechi navanhu. Dzimbo dzinonyorwa navanhu, unonzwa dzimwe dzimbo
hymn 9. Ndanga ndichitaura kuti tisati takatwa apa, ndaichitaura kuti munonzwa dzimwe dzimbo dzakanyorwawo navanhu, nyangwe nedzimwe dziya dzamunonzwa dzichibuda mumaredhiyo dzichiimbwa namaartists enyu idzi, hakuzi kuti dziri pana Mwari. Zvinotozongotora munhu anoziva bhaibheri chairo kuti azive kuti rumbo rwuri pana Mwari here kana kuti haruzi. Murikuzvinzwa? Saka tichida kuramba tichidzidzira kuverenga nekunamata nebhaibheri kuti zvidzame matiri, zvipinde matiri, tigoshumira Mwari muzvokwadi kwete kunyengedzera. Yatinzwei Methodist Shona hymn 9 takunosvika kumapendero. Inoti Mwari hamuna mavambo, Mwari hamuna mugumo, muri pane nzvimbo dzose, muripo nenguva dzose, nokudzinyenyedzi kwose muriko napauzuru, mainguva kona kare dzisati dzavako idzo. Nyangwe zvikapera zvose zvikaparadzika zvose, asi imi hamupere, mugere kusingaperi. Amen. Amen. Tokurumidza zvedu tapedza chirongwa, takupedza kereke. Hazvinei kuti uri kupi, unenge wakupedza kereke yako, woimba rumbo hymn 10. Nhasi tiri padzimbo dzekukurumbidza kana kurumbidza Jehovha Mwari wedu. Mufudzi ndiye Jehovha. Ndanga chida kuti dzimwe nguva mune machuni enyu amunoshandisa, hamufanirwa kungoshandisa chuni yangu yamunoziva, iyo ndio yamunoshandisa padzimbo dzose dzandataura idzi. Kana uchiziva rumbo woimba, kana usingazive wotaura mashoko aripo, nekuti naiyo hadzingori dzimbo chete, minyengeterowo. Chinhu chinonzi minyengetero munofanira kuchiziva kuti hakuzi kungopfugama pasi nokutsinzinya maziso. Minyengetero inokwanisa kuitwa nebasa, nyangwe nebasa raunenge uchiita chairo. Ngatipedzisei toti mufudzi ndiye Jehovha anondichengeta, hapana chandinoshaya ndichivimba naye, pana mafuro manyoro ndinoguta kwazvo, ndinorara norugare ndisingavhundutswe, anomutsa mweya wangu, anondiponesa, panzira dzokururama anondifambisa, nyangwe ndifambe murima handingatye chinhu, nokuti imi muneni munondinyaradza, mandigadzirira kudya mberi kwavavengi, mandizodza namafuta handishaye chinhu, nduramo netsitsi dzenyu zvinozova neni, ndichagara naJehovha nokusingaperi. Na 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 na. Nyangwe ndifambe murima handingatye chinhu, nokuti imi muneni munondinyaradza, mandigadzirira kudya mberi kwavavengi, mandizodza namafuta handishaye chinhu, nduramo netsitsi dzenyu zvinozova neni, ndichagara naJehovha nokusingaperi. Amen. Amen. Kereke yapera. Toimba zvedu rumbo rwokupedzisa kereke, tichimba tichiti mutiropafadze Mwari endai nesu kudzimba, techefunga dama renyu techerirangarira, tinyaradze Yesu tose, simbisai moyo yedu, kana tosvika kudenga techakurumbidzai, kana tosvika kudenga techakurumbidzai. Amen. Haiwa, svombo yedu inoperera pano. Hama dzangu, garai munyasha, ndichikuropafadzai namanzwi avaprista avakapuhwa naMwari kuti varopafadze vanhu nawo, amunowana pana nyumeri 6. Munowana pana nyumeri 6 kubva pavhesi yechi ngamunomanirima kubva pavhesi 22 kusvika pavhesi 27. Manzwi ekuropafadza nekuropafadzana, anoti Mwari ngaakuropafadzei nekukuchengetai,
Mwari akuvhenekerei nechiso chake, akuitirei nyasha. Mwari asimudzire uso hwake kwamuri, napamusoro penyu akupei rugare. Ndiye Mwari uchakunyorai mubhuku rake kuti imi muri vake, agokuropafadzai. Chisarai zvenyu.